Mkoma, tauraka nyanyie mati mudopa kurewana wa Zimbabwe. Ndri mkoma na, anemako ure 30. Andi senzi. Ando sikara unakato gara mpamba. Ndina na angu 4. Ndrucha gao mkazi, mkazwe kuroora. Unao 30 vichizika. Aina mdoto muombe. Asi, mkazu, ngange jisenza. Acho zioti ni ndina na 4, kozi. Ino kozi, nacho dansenzi. Ngange jisenza. Zvakanaka. Ngazive kuti inini nanangu todo kudya nekupfeka. Unonga ada. Ngaise namba dzake mucomment section. Kuitoti ndozomuisira please call. Ozondifonera. Koza handina airtime. Saka matopedza here baba. Kuva na zero zangu. Oh my god.